Ndamira pamberi pedera ramambo. Ndamira pamberi pedera ramambo. Yesu akaenda kuchibadi. Ndani pachabatwa nemwe. Mwari batsiro. Nini ndauya pamusoro itanga nini ndauyawo nenyaya yangu ngeyekuti ndinoshanda panozi pashipa. Saka zvandichishanda ndinoshanda kugeza matoilet emashefu nemabathroom mumavhireji. Saka ndichigeza mabathroom mumavhireji ndakasvika ndinongoti ndikasvika muvhireji inozi masoja ungati ringazi Rugare, ndinosvika mubathroom yemadzimai muine tsvina makereta anesirwa mbeu ndichingobvisa ndichiripota kuna HR kuti bathroom rekumasoja ndinosvika rakadii rakashata. Tanza vanhu vacho hamaonere madza ndikati handivaoni ba handisi kuziva kuti wana here kana tanza zvakanaka ndichingogeza hangu. Saka ndakazoti musi wa1 ndakabva ndapedza kwakuchinaya ndakabva ndapedza basa rangu kugeza matoilet kumashefu ndobva ndaita safety paclinic ndobva ndadzika kwauchenda muvhireji. Ndapinda muvhireji imomo ndakasvika kugeza bathroom revarume rinongokwesha rakanaka ndochozopinda rewakadzi ndikati maiswa zvezvimakimba mabricks aya nemapuranga ndokubva ndasiya ndokubva ndaenda kwakuine wangu madzimai handina kuziva kuti wakaisa imomo ndiya ndokubva ndaenda kumwe kusaidi kwakuine mamwe madzimai ndikati madzimai unomboisa tsvina mubathroom rewakadzi ndiyani zvanzava madza isusu hatigezeriwo handisi kuzivapo kati alright tichangofamba tichingobvunza madzimai anodi anogezera kana wati ndini wachadii wachazoenda kogeza ndozoona kuisa zvakanaka zvakatonaka. Ndobva ndaenda ndokubva ndasvika kwana Anamu ndakamira murodi obviously dzimba dziri mudhuze nerodi. Ndasvika ipapo ndakaona munin'ina wake nemwana wake musikana wakarohwa. Ndakangoti mamuka sei havana kundidaira sevanhu vasingadairi vanongoramba rongoti uri muroyi havana kundidaira. Ndakava ndatoti kuti paine ari kuisa mazvidhina mubathroom nemauyu munogona kobvisa kuti ndizokweshe zvakanaka. Ava Anamu wakabva adaira kukicheni zvikanzi iwe ndiani uyu zvikati ndimemire mwati hanzi kana paine kuisa mazvidhina mubathroom nemapuranga munogona kodii kobvisa. Ndakabva ndangonyarara padaenda pamberi ndasingazivi kuti wakaisa izvozvo ndiani saka kwakuri kungobvunza kwandandiri. Ndokubva ndaenda pamberi ndosvika ndobvunza musikadzi anga aripo munogezera mubathroom here uri kuisa matsvina mubathroom ndiani noti pamba chinotosvika mutori netsvina chaiyo chaiyo munoziva kuti zvine munyama here zvanzai isusu tete hatigezeriwo ngati zvakanaka bva ndatoenda kumba. Saka ndasvika kumba kwangu ndakangogara zvokuzosvika kuma5 pane mukadziwo wakangosvika pamba pangu aine zvaanga kuda zvake atiri kutobhuya zvekuma5 ndizwe wakupopota isi tiri mukicheni kwaite zvokuti papa tiri mukicheni zvikanzi ndoda ukaona kambuya ka kana nditaura kuti inini ndine maoko nezvidhina ndakakwara musomiri ndiri kuisa zvidhina ndonogezeswa ndakagara nhasi ndikuda ukaona kahureka ndanyarara ndiri kuuya zveke yake chipira nekuti wakambouya 2017 akandichaya nasisi wake wakandovamba kundondipindira mbao kwakutoti iwe wakasotaura wakaita mako ekuti uri muroyi ndikati muroyi pazvipi mai wenyu ndinomuziva here kuti muri muroyi ndakauyawo kubasa zikazi ehe pendakabuda kunze semunhu ndandomhanya kuda kudzokera kubasa na2 wakabva nditi mbama kumusana akati muri kundiroverei pendakada kumhanyawo kuti nditore buranga vanhu vatoungana kazaiwaiwa maimire musiya henyu zvakadai. Ndokubva taenda kugadhi tasvika kugadhi takatongwa nemapurisa ekambani. Mukuru wemupurisa wekambani akati imi maizozviitirei saka imimi endai kupena rume. Mukuru wekambani kukazi nevamwe vacho nanasiso vacho hatina mariba hatina mariba ndikati zvaikumbirei unuregere ndokubva ndikumbira uregere shuwa hatina kuzoenda kupanda ungati hazvisina ndani zviro zvinoitika pamwe tichagarisana zvakadi zvakanaka. Saka ndakatoona kuti ndakakubva ipapo ndakabva ndatowengwa kudai ngekuti izvozvi musi wavana vakauya futi kupinda zvemumba mangu
akauya akandipopotera ari mumba mangu imomo, uraiwewe chichi kuzopedza manje. Ndakati regai ndibude kunze sevanhu vauya mwana wake akabva amirawo padhoo, uyu munin'ina wacho bva amirawo patende. Ndikati ndinorohwazve zvandakaita, regai ndibudepi kunze. Pendakabuda kunze kudai pandamira iye bhatorwa nomwana wake bvadzika pazasi petoireti zvemumakombo. Zvikazi ndati ndikutaurire iwewe ndoakauraya Debbie Chasauka. Kuna neseda anga ari pakiriniki pataishandira, ndinongoshanda zvemakuseni masikati ndoenda iye neseda unongoitawo zvake. Ndikati iwe zvikanzi vanhu vaidiregera kutaurira ndoakauraya Debbie Chasauka. Vanhu vese vakamuka. Ndikati aya mazwi. Ndikati ndaingoshama ndichingoti pandinofamba pese munongoti muroi, pandinofamba pese nongoti muroi wese. Kurira yacho ikandotanga iyena newanin'ina wacho nanasisi wacho wese. Saka ndikati inini zvandiremira handigoni kuti ndingataura, asi kuti kutomboiturawo uko ndikati ndichingopembedzwa hangu kuti handina uroi hwacho. Kukura kwandatoita kwese kutokura kwandaita, asi sinzi handina pendakambobatwa kuzi ndine uroi. Saka inini ndarwadziwa ndizvo. Ndokubva wabva ipapo takabva ndakazobva inini vandaenda kuHR. Ndikati HR ndonyaya, asi nyaya iripo iri simbo zvokuti dai akangotaura kuti mai Miriam ndini ndakaisa pai izvo mubathroom, papasina kana nenyaya yese, sevanhu vagarawo vakangondimaka. Saka inini ndakazi ndakauraya ani Deborah Chasauka. Saka handichazii Deborah iye wakafa pane 5 years. Ndokubva ndaona munin'ina wacho akatouya pamba munin'ina wacho. Ndikazi iwe masoko tiri kuzwa ndiwe. Ndikati ndiwo, asi ndandikuda kutomutaurirawo kuti mune ukama here nevanhu. Inini ndashupika ende ndiri kushungurudzika. Vakangozvifunga vanotouya pamba pangu kutopinda mumba mangu vakutondirwisa. Saka ndandobvunza kuti mune ukama here. Zvikanzi hatina ukama na. Ndikati saka musimba rowarionepi. Hino ndosaka ndati regai ndimbotaurawo. Ina handina mai, handina baba, handina hanzvadzi. Saka ndakandoti inini regai ndiende ndimbotaurawo nyaya yangu. Pamwe ndinosunungurwa kugara kwandinongoita ndiri kundoshurukudzwa. Pandinondoti famba kudai ndakundozi ndiri muroi, pandinofamba ndiri muroi. Saka ndati regai ndimboripotawo nyaya yangu. Okay. Mapedza. Ehe. Gara ibasi. Damire pamberi pedera mapedza. Zvitsa ndezvokwadi. Vachakakwada. Mwari vatsira. Pamusoro wakangwa kuisa wangu ukadzinorodza matireti kushipa. Saka zvangwa musa wari mukadzi wakageza matireti aibva pakasvika mubathing rechikadzi mune chidhina changa chirimo neburanga. Wakapota kumberi kwedzimba dzedu vasvika bhataurirwa nhongo ripo vasvika pamba pangu indiri mukicheni munin'ina wangu nemwana wangu wakugeza masosipanzi. Abva ati ndiani wakaisawo mamuka sei, ndiani wakaisawo chidhina neburanga mubathing. Inini ndanga ndichida kutobuda kuti mami ndindadini ndindakaisa ndiri kugeze wangu kukwara kwandakadini kwandakaita handisi kukwanisa kugeza ndega. Saka ndakati regai ndete mubathing makadini makasununguka ndigezewe ndinongoti mutete munosozogeza ndiri ndega handichazvikwanisi mangoti maoko angu akadini wakaguka. Handinozokwanisa kuti ndibude ndanamame mame makabhata ngopopota. Akati wewe munhu wacho unotondishandisa kuti munhu unoenda koisa uyu muburanga neuyu mubathing mondiri everyday. Handinokwanisa kudazodairana mamire muma ndakabva ndatomira nditori mukicheni kana kutuma mwana kuti kati ndobvisepo chidhina neburanga uende uye neburanga racho chidhina racho uchitsvete panze. Sezvo anga asinombobvira nditaura kuti usaise buranga kana kuti makaeretsi yarutaura. Iyena mamire muya abva maini ndingatingodzoke pakuti muri kubvunzira rete zvataura. handisubvunira nhoroondo yakaremesa. handisubvumirana nazvo. Asi chidhina makaisa here. Chidhina ndakaisa. Zvokuti unoroya wakauraya Chasauka. Handinozobvumirana nazvo. Hamusakamboenda mumba kwake mbabvi mutaurira maiyo. Matiwa. Hamuna kumboenda mumba kwake iwe mutaurire. Handina panomba kwake kumutaurira masoko akadaro. Imwe mbuya. Paitaura vangainanda. Haana kuziva kuti mumba mangu mune umwe munhu angari. Saka munhu wacho mwana wake urwara. Saka kuti ichiita foni ndogona kubata pafoni. Varimu kana HR wakatitonga nyaya yacho. HR wacho mwaya naye. Haana kuya. HR wakati nyaya handikoni ngekuti nyaya yenyu ine uroi mukati.
pamuna HR macho wakatobvunzwa kuziva. Izwai. Isusu zvatinoita kana sachinhu chinonzi witchcraft act hatibvumirani nekuti chinhu chinonzi urori. Asi isusu pacho tichizva kuti zvishwa kuroya muri kuroya ende murumu matakazara muno pamwe 50% yacho waroya watorara uri kuroya nhasi asi haukwanisi kuzvipruva izvo kuti uyu wakamuroya. Zvakafanana nemheni ikachaya munomu munhu anokutaura kuti ndokuchaya nemheni handiti wobva wachaiwa nemheni iwe unoziva sei kuti munhu yakada kuchaya nemheni ndiya kuchaya because pamwe ari panext door ndiya nemheni ndiya vatake advantage yekushaisha kutaura kwomwe wobva atokuchaya asi nyangwe iripo iwe unoziva sei kuti mheni ndiyo yake. Anizviziva sewakadaidzira kuti wakauraya ni. Izwai. Imimi mhuri yachasauka yacho iri. Ndisikuziva wanga wamboti hanzvadzi yedu ichauya ndisiziva kuti yauya. Imimi zvamunoita ka kuti muprove innocence yenyu. Ndizvokuti handingamboti muri innocent kana kuti muri guilty. Handikwanisi kutaura izvo. Munomhosva kana hamuna hamuna. Because avo kuti vazosvikepo kuti vadaidzire kuti makauraya yachasauka. Wani pauri kubvesawo napa. Wani zvauri kuziva zvandisingazivi. Asi imimi manje rabasa renyu rekuchipruvha kuti muri innocent. Hamuroyi kana kuti muri muroyi. Zvamunoita toranai nemhuri yekwachasauka anzwa motora naiwo mofamba mooneka mobatwa kuti zvishua makaroya here kauta. That's the only way that you can improve your innocence. Because pasina izvo ndezvo. Yes. Iwo wekwachasauka wacho wakati isusu hatizvizivi sekuti isu hatina kumboona munhu akauya pano kukukumhanya saka iye tinotozwa kuti uri kuzvionera pari. Only date certificate yemunhu handitova naro handisi kuziva vanenge ritakanyorwa kozvakete vatozozva kuti ava handimati mimune munhu amwinai amamwinai pakataurana yava vanhu vakatonda vanhu vanga akawanda vanga rufoni vachitozwa ari kudaidzira ndoma witness saka witness yangu inini ndiwo mwana wacho kurwara saka kana araitogura kuya tinayo witness yangu yakatozwa kwete kuti kuda kuitaura yakatozwa zvichidaidzira izvo zvanga nditi munogona kundibata pafoni kana madini zvaramba nokuti mwana wangu haasi kuzwa. Aiwa isusu tatiyo zve zvavisina basa zvese nyaya hapo yaikuti imimi mubati chokwadi avo vabati chokwadi muzvichenese kuti zviri kutaurwa munobvira maita sei mazvita dare rino chandinokwanisa kuita chizi to read demand here kuti iwo zvawakataura mashoko wakataura haataurwiba usina chinhu usina umbo saka now that iye ari kutoura mota nobva notomuzvitaura saka hapana hatingamumanikidzi tichita wakataura iye ari kuti handina kudii kutaura. Saka isusu zvatinoita manje kuti imimi munoona kuti zveshu hamusi handiti awazivi kuti hamusi because already pane accusation yamataura yekumhuri yano yekwachasauka iwowo havana ukamana ina handina ukamana. Saka sei wakazoti ndo wakauraya chasauka handichazivi ndo zvandinoda kutaura kuti imimi mavada kuti muchichenese kuti hamuna kuuraya ani chasauka. Asi chimwe chamunoita sinzi muri vashandi wepashiba pakambani pane chinhu chinonzi code of conduct. Code of conduct ka inokutaurira zvinhu zvaunofanira kunge uchiita uri pakambani. Unofanira kungoita zvakati uchibhirwa zvakadai uchitaura zvakati uchitaura zvakadai. Ukataura ichi mutongo wako ndeuyu, ukaba mutongo wako ndeuyu, ukatuka minija mutongo wako ndeuyu, usakatoteerera minija insubordination mutongo wako ndeuyu, ukanonoka kubasa mutongo wako ndeuyu,
Because ukatarisa nyaya yenyu yakaitika mabasa kai. Takaenda. Yaenda mabasa. Andika. Iwo kubasa waifona wakatotonga futi kuawa nemhosva. Kubasa wakadini? Wakabatwa iri nemhosva yekutuka. Wakazi na HR. Imimi nyaya yemapfuma iwoyo wakanga uri kutoramba kutoyana kusvika pambapa. Asi ndokubva padaidzwa umwe anga aripo achibva ati wakanga uri kupota vari pamba pemukadzi. Zvikanzi saka zvamuri kuramba. Wadaro zviya ndokubva wazi imimi maimi taneta ndimi violence mukombo. Saka imimi nyaya yehuroyi inini handichaipedzi panapa. Ndinofanira kutoenda panapa. Asi yeviolence mukombo. Yeviolence mukombo ni wakangotaurirwa iwo. Wakazi chii? Wakazi imimi semunhu wakanga wakaenda wapinda basa wanga ine 1 week wapinda basa ndokubva wakwara muoko muoko wakarapwa 2 months. Saka mhenoti wanga wanani ndopakazoitika nyaya. Taenda komangara nyaya ibva ati munouya mese imimi neavo. Tasvika HR wakatanga kubvunza aya kuti imimi uyu unoshanda basa rei isusu imimi makazodaro ngei kune zvikanzi wakatibvira kare 2017 achingotituka kuti zvikanzi uroyi wacho aroyani wenyu. Zvikanzi ndizvozvo izvo ngoti inini unonditi hure nonguranana. Ndikati inini sei handiendi pambapa. Asi munotoerei hure? Ipapo takatukana iye wakatanga kuti ndinodaro sei munodaro ti hure wakahura iye wakanditi ndobva ndati wakahura nani wamuzi. Inini handina wandinoziva asi kuti anga amatukano. Saka imimi kana munoziva kuti matukano ekuti makamutukawo kuti hure iye akakuti iwo saka imimi marwadziwa imazorwadziwa sei unotukana ke vanogara vachingonditi basa renyu nderekutukana huroyi nehuhure handizo. Saka musazoye kuno muchinyepera wanga musikaziwani muchizivana. Ndo matambiro enyu ekuhura nekuroya. inozonyanya sei Handizve chatokwanisa kungokubatsira chinoti aiwa kombo ndichataura naHR ndiani HR Makamba ndichamutaurira Makamba kuti vanhu vavo vakati afuti nyaya dzekuti uroyi neuhure wadzinge basa mwendomba wakabva mukomboni munoenda imi muita basa rei? Inini ndinoshanda musomeri kukambani. Unoshanda contract yekambani. Aiwa munosanutaura ndati imi munosenza basa rei? General work. Saka general work munokwanisa kungomukawo mangwana muri kuklinawo matoilet because uri reserese ukamuka nhasi kuchizi mbuya warwara ndio uri kugeza wendaona munyenya paemphasis kuti mbuya vanogeza matoilet avo mbuya ai iwewe matoilet ndinoda kutotaura Makamba kuti iwewe this week umbogeziwo kuti pamwe muri mutarisira pasi stereki nokuti uri kugeza matoilet saka maakubva mamuita yese nekuti azvinogeza matoilet. Ndinokumbira Makamba uyu general rebaka ndiyese ka muti chimbomuiswa 2 weeks mumatoilet kuti azorespecte mai vanoklina matoilet. Ini kuri pakutanga mubati ngekunga ndakwara maoko andisozogezera maoko ndinosozogezera maoko ndakakwarira kubasa totorapwa ngenasa nekuti ndichitori maoko minasa enda kubati kwakuri kwenda makasunungoti kondogezwa ngemwana ngoti maoko angu akatoguka. Zvibhati zvezvo mai izwai kukwara kwacho akanotiti iwe ndiwe muroyi wandikwadzisa maoko angu basa. Izwai mbuya ndosaka ndati mbuya uyu upenyu hwenyu hwekutukana upenyu hwenyu hwekutukana asi nyaya iripo mai ndekuti ndambozwa mbuya muti asi umwe musi unotokwanisa kutosvika mubathroom macho munhu akatoitira ake sadza rake pasaidi ati kukufikisa ika yanyaya yekufikisana. Ndosaka ndandinotaura naMakamba kuti uyu 2 weeks amboendewo amboitawo 2 weeks imomboendewo momboitirawo pasaidi
koshesai mabasa evamwe, usashore basa raumwe nekuti kufunga kuti rako ndo rakakosha. Voziyo kana uchiti uhure kana kuti uchiti muroyi, itadza makasangana namumhepo kana kuti makasangana mubedroom kana kuti makatorerana foromani, mukozwana unonya unyenga usiri kumakomboni maforomani kari masupervisor ndiwo vanobvumirwa kutora ukadzi wewana. Tinozviziva mnana Stepford mnana Mizo, tinozviziva. Tine imwe yemukadzi yamutondera mukadzi uya paripapool warume 5 mukomboni 1. Aiwa mbuya tati imi muchete nyaya yenyu da kuti endai mugare zvakanaka. Siyanai nenyaya dzekupfumana, musatukane ba, musatukane, musashorane ba. Itai chinhu chakadii, garai sevanhu vakuru badzi, ndozoda nyaya. Zvokuti azikupumana kwamuda kupumana, hapana kupumana kwamuda because tikada kuti bhadhariswe kana kuti pawe $50, nimi munotomupawo $50 because makamutowo hure. Asi tirikuti mbuya izwai mbuya kumhanya komangara nyaya handi kuratidza kuti ndimi muri innocent. Munokwanisa kumhanya komangara nyaya muri mutori guilty. Munhu utozva kuti nyaya ndapara ichasvika badzi ndikanditange namhanya inini anozosvika neyandayo. Saka ndati musashungurudzike. Imi zvamunoita endai kuna makamba, mosvika kuna makamba moti uyu akaramba achindituka toilet yawo handichagezi ndinoijamba. Saka usiku muri kuitirei? Vamwe vakagadziriswa ndiyecharo disuse chitendemotoro nemapisi oda motika nomba for free unagare pamba pake ndakabva nakutota echara ndikati ina ndichapindi mubathing ndaugezera mutoilet mangu mundaisondozondogezera ndio mandongogezerana nhasi but uyu ari kuhora akawo nenyaya yekugeza iyoyo zvaunongoita. Saka ukamuti ngasasapinde mutoilet ka wamushaisa basa. Imimi endai mugare zvakanaka vanhu. Endai muchataura namakamba kuti code of conduct ngaishande. Achaoneka futi arutuka umwe. Kungoipedza kupedza basa. Munofanira kuseparate basa ropera. Mumwe namudzoka musha kwako. Wozamunganetsana nyaya yekudetsana hure. Uroi. Muna varume. indine murume. Ko mune murume. Akashaika. Iyo ne murume ndiwe chingani? Indone ndi murume ngotiwe kutoti angati akatondibvisa mandira nditoni mwana fona. Atitomboirani panamai vake. Murume wangu anditokomutoda namai vake kana kuti awirirana murume wangu akaona mukadzi uno muchingamidzi kana wanangu akaona mukadzi uno muchingamidzi ini naune mukadzi ndisingachingamidzi ati bange nyaya yedu yemagiraji edu kumashuta magiraji api ekutukana kwatakaita ekutukana kuti hure uyu achinditi waivati kuti harinonditi izwai munhu angobvumba makarwa kumwa tii yake nechingwa chake nemazai iwe uri kuvamba kwako wamwa tii yako nembambaira kotosakana parori kuti hure uri muroi aiyo pane pazvakatangira tati zvakabve ina ndizoziva pamweni ndiye akandiona ngaanyatsotsanangura murume wangu kuti munomudaidza wotaura kuti munodana nanhingi ndakabata chakati nokuti wakatonditi shibhese izvo hazvisina basa va zvisina basa va endai mugarisane zvakanaka tichataurawo nanamakamba vanokubatsirai nemutemo bozvini izvo muri kugara mupremisi yekambani saka munofanira kutedzera mutemo wekambani wamuri kugara ndizvo ka saka endai mugare zvakanaka mbuya imi itai basa renyu kana makuita basa renyu vharai nzeve musateerere zvese zvese ruwengu hazvibatsiri mbuya because
mageza matoita kuti mwedzi wapera musikuona. Anoziva kuti muhufu ndiwo amatanyeramo, mari yacho ndiwo matanyera ndiya. Marima. Saka musazvitarise zvese. Imi mitai basa renyu, muchengete mhuri yenyu. Zvatopera. Siyanai nazvo izvo mukuita, siyanai nazvo. Handiendi kudoko. Aiwa mbuya. Kumbirawo zvangu tinongotaura kuti Kudoko emunhu hakwendi. Kudoko emunhu hamwendi. Asi masoko ari kuuya zvomutoa kuti munombomutiwo muroyi mumuhurure. handina pendakambodaidzira kuti ndiwo anotouya mumba mangu. Tachisi mbuya. Akauya futi. Chibva yamaenda una makamba kuti mambo wakati kana auya futi muhamanifonera. Ndizvo. Endai kumba. Endai mugare zvakanaka.